Hesi mudiwa wangu. John, handsome pacha yangu. Happy Valentine's Day. Anditi nyamachi izu waredu vantu vanodanana. Mudiwa wangu we mwoyo. Murume wakanaka. Unoita kuti ngazi yangu irumbe. Murume unoti antipapa ota ndoto timwari. Hallelujah. Makandipa. Saka nyamushi wanditengere gendo nuseuti iwo peni unema surprises. Ungada wati ma diamond earrings, kana kuti diamond necklace, kana watch. Anditi, nukuzia paywe. Saka watenge, wati, watenga masokisi, unopia masokisi ekupekwa kutoka, kana kuti chi. Masokisi emene, kasu unodunyaka. Gendae, gendae kuti hai inini andisu kutengera Valentine's Day. Saka pendino kupa bota, pendino vura tsoka paya. Ndeite kugwadama ndei, ndei penduka. Unofungo taisi Valentine's Day weo. Ndeito kupa everyday zuya, zuange zuwa. Unongo otorine Valentine's Day. Iwo wakato konza, ndakato kubata shakanaka. Saka iwewe, ndiwo unofanku kutotenga. Saka sokisi ariti. Anditi, kana ucha doku rapa napa. Anditi, ucha doku rapa napa kukurunga bota. Uchaenda kubanziyo kutenga gift remene. Kendo otifre masokisi andi azwisi zangubi. Andinga vuri tsoka kudai. Kuvurira masokisi azwiti. Umbori murumwe mhloboni ni kushata. Ha? Ndaito nyepa futi ndaiti mwari kuti haleluya. Apana uri satani au Daniel. Tibirea. Kana uchaenda kurika bota panapa. Uchaenda kubanziyo kutenga wachi. Kana otima earring kana otichiro chino shamisa. Ha? Au Daniel. Ah, tibirea.